T-Mark Promotions. This week takandirwa zvirauro zviviri. Takanda changu chirauro. Pakakandwa zvirauro 2 na T-Mark. Ndingangoti in the space of I think 2 days or something like that, which is something that is BEA beautiful. If this is your first time to be here, please subscribe. Thank you so much to all those people who are supporting you Mandara. I really want to appreciate you for commenting on my videos. Like almost every video I see you Ngomao Mangaipa, and everyone else who is commenting, I'll be giving you my shout outs. Thank you. Right, so nyaya so pana anonzi T-Mark ndo vakatora Enzo Aisha kubva Prophet Passion Java. Then it goes no Prophet Passion Java. This is what I think. This is my theories. I've never spoken to Enzo Aisha. I've never spoken to Prophet Passion. I've never spoken to T-Mark, like Panyai specifically. So I'm giving you my conspiracy theories. Because I'm seeing Enzo Aisha kuna Prophet Passion nezo. But T-Mark manjika, he has been quiet. Like Panama Passions, T-Mark, people were complaining and someone to T-Mark anyara really. But T-Mark manje angachigadzira song, and the song iyoyo yakatombonza akwengwa ndakamboza chinzi T-Mark arabudza song. Why is that song yacho isati yabuda? Song yacho yakazoburitswa, and the song yazoburitswa takaiona nezuro. Song iyoyi yakaipa. Rega ndikuti chinhu one, I know kuti vanhu vanosiyana. Pana vamwe vanhu varoti haiti yakadhakwa yakadi. Let me tell you something. Pane kune vanhu vanoita reggae, hatisika? Nobody can stop reggae. Reggae obvious. Zvazvimbonakidzi because ndezvelove. Andikona. Kana zviri zvelove, kana uri munhu anonzwisisa chinhu chinonzi love, kana kuti munhu anonyatsodawo zvimbo zvelove, achinyatsoda kuexpressa kuti taifara chichichi, I miss you, this and that. Bwezozva zvereggae ndezvongorovana munhu achienda akazvina kana maemotions attached. But kana zvane my-emotions, song iyoyo, it makes a lot of sense. Saka kune wakambopinda murudo. You understand what I'm talking about? I know people are going to say, but it's one of those things. So T-Mark, makasota mkuru. Keep on pushing, keep on. Also, ndasingazive T-Mark anotosota zvekutodaro ka. Ndakazona imwe, like panapedza kuona song iyoyo inonzi taifara ndochema chichi. Like, alright, basically the storyline ndeyekutonga mufesi ari remember like the happier times yaanga ine bhebhi rake. Aiziya. Saka ndosandotaura kuti ndizvo vanhu vakamboita rudo. Kuna mwana wekuti havana mvura amboita rudo, anongoziva kufara kwanenge achingofunga irege chete. Kuti pandakangorova rege veve ndasuwa rege. But apa panakana zverege apa. Panongotaura nyaya yekutodanana zviri emotional chaizvo. Hai, ini zvangu navanhu vana Eve naAdama. Okay, let's just continue. Saka chikuitika ndazonza imwe song yacho akaimba naRocky. Ane song yakaimba naRocky kana wanga asingazivi. And I can assure you that song yakarova 2017 ukunzwa waMugabe vachitoripo urunza. Nobva yakarova. Go and check out pachannel yaT-Mark yakanzi T-Mark. Yakanzi T-Mark chete. Right, so also T-Mark abva atiburitsira futi imwe song anozati song yana anonzana na okay, I will see you in the next video. Let me just do another video about this one. Let me know what you think about the song T-Mark yakaburitsa. Toziva kuti tichaona kuti uyu ndewerege kana kuti ndewekudanana. Kuna vanhu vematelemundo, koita vanhu vema-no strings attached. Kuna mamovie, 2 types of movies dzakasiyana. Kuna no strings attached because ana telemundo. Ana Queen of Hearts. Kuna na Queen of Hearts na no strings attached. Tichaona nemacomments mo. So as usual, I'ma see you in the next video. Know what I'm saying?